kusvika rini ingori sorry wamukatingira zvirwere. Aiwa ndosandati sorry ndozandakanganisa sorry handichaite inopreventa chii mungoramba muchingoita zvemagirlfriend ko mukatingira zvirwere zvepabonde. Haina ndimboine zvirwere zvepabonde inini kuita chirwere chepabonde inde wakaniwo ndiye munhu anga achikumbira regererere. aiwa but ndandikumbira regerere ndizvozvo but inini wakanditaseiwo pfungwa nekungwara kwandanga ndinganzi ndaita chirwere chepabonde nini chinotadza neikuwe. aiwa kaniiwa ndingadzitaip noita zvirwere zvepabonde netechnology yako zvese zviri kungwarirwa toitira pamubhedha kapa ndingaitira pabonde here nekungwara kwandakaita toitira pamubhedha kana kuitira pasofa tikatozashaya mubhedha nesofa tingatowaridza jira toitira pasi handingamboitiri bonde handingamboitiri pabonde ondiite zvirwere zvepabonde inini handifendeta chirwere chepabonde unonichepesa naiwa kanini ndiri kukumbira regerera iyo chimondiregerera inini handifendeta chirwere chepabonde notoitira pamubhedha kana kutoitira pasofa dzaranyatso kwana chaizvo iyo chimondiregerera chiti ndati sorry handichazviita handichaita futi zvemagirlfriends zvakatopera soro zvandakaita sorry panotoramba takatsamisa namba munomu ini chandiri kuramba kusaiti kwangu kuti ini unipomero ndingaiuya nezvirwere zvepabonde ndingatoitira pamubhedha kana pasofa aiwa ini ndingatoitira pamubhedha kana pasofa kwete kuti ini hanzi ini ndingaitira pabonde ndoitira zvirwere zvepabonde handiti chirwere chepabonde zvinotadza nemaminista machi ese anowana